Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pane rimwe vhiki, pane rimwe zuvazve tichikurukura. Tinokutendai nokutitevera. Tiri kukuonai zviuru nezviuru muchitevedza, asi ndinoda kuti musununguke kupota muchikandawo tumacomments twenyu, muchikandawo tumacomments twenyu kuti tigonyatsoziva kuti muri kufadzwa here, pane zvimwe zvamunoda here kuti tiite kuti basa redu rifambe zvakanaka. Tisati tapinda muchikamu chedu chanhasi, regai tipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Munongozviziva vadiwa vatariri nevatereri kuti nedandemutande zvinoendeka. Tiri kudzisumudza tsumo kana misoro yenyaya yakasumuka sumuka yakasiyana siyana kuti venyika yamangwana nenyika yanhasi nevenyika yakare vabatane pakuziva tisarase zvakaitwa nemadzitateguru edu. Vaitaura vakawanda asi vachitaura zvine udzame. Nhasi tambosumudza yekuti rine manyanga hariputirwi. Tikamboitora sezvainongoreva kuti rine manyanga hariputirwi. Tikangotora izvozvo zvairi inoreva kuti kana uchiputira tinoziva kuti ngatimbotorai semapaso iye nguva yatiri inoika ifestive season vanhu vanenge vachiita mapackaging akasiyana siyana ekuputira mapasuru nezvii asi panapa vakuru vedu vakabvira varamba vakati aa chine nyanga haugone kuchiputira nekuti chikonzero ndechekuti ukaedza kuputira chine nyanga chinoboora kunyange riri jira rauri kuputirisa kunyange riri pepa kunyange riri tende rinopedzisira rabooka saka apa nyaya iri pano ndeyekuti zvinhu hazvirove zvinhu hazvirove saka vari kuti chine manyanga hachiputirwi chinozongobuda chete mukurarama kwatinoita ndofunga munoziva kuti dzimwe nguva vanhu munozoshamiswa muchinzwa kunzi a ah, murume wepapo uyo akasungwa asi nyaya yacho akaita kwapera makore gumi kana kumakore 15 kana anoraudza nekuti chine manyanga achiputirwa pakutaura kuri kuitwa mazuva ano vanhu vari kutaura kuti ah, tikatora izwi revarungu vanotaura hanzi its a small world kuti nyika yese rakunge dunhu rimwe chete chakunge chinhu chimwe chete chidiki diki saka hapana kwekuhwanda kana nyika yose yakunge dunhu rimwe chete ukati aiwa ini rangu rine manyanga ndichanoputira ndaenda kujoni kana kuti ndaenda kupoland kana kuti ndaenda kuamerica chinongotukuta chiri ikoko nekuti nyika yose rakunge dunhu rimwe chete kana riri dunhu rimwe chete zviri kungotidzidzisa kuti ngatigarei mukurarama zvakanaka ngatiitei zvinhu zvakanaka nekuti kunyange patinofunga kuti tafushira chivi chinobuda chete kunyange patinofunga kuti zvinhu izvi zvagadzirwa nenzira yakati zvinozongotukutira zvinozongobuda chete saka rine manyanga rakataurwa nevakuru vedu hari harinengeki saka vanhu vanenge vachida kuputira chinhu chinoda kuvanzika hanzi hapana chakavanzika ndozvatiri kungonzwa kunyange munyika yanhasi kunyange umhizha huripo hwanhasi tombotora kutombomhanyira kutechnology iriko vanhu hakuna munhu achagona kufamba asina foni nai masaisai foni munhu anotogara achinge akabata foni akakanganwa foni kumba anoita kunge arasa mwana anotodzokera asi akakanganwa mari kana akakanganwa magwaro ekubasa kana akakanganwa zvimwe zvinonzi ndozotora mangwana nekuti regai tikudzidzisei kuti hakuna chakavandika chinopinda munhare hakuna chakavandika vamwe vanoti vakashandisa nhare vakatumira mameseji akashata vanodhilita handiti vanodhilita vonzi zvakavandika hazvina kuvandika kwazvinosvikira nekwazvinozobva ikoko zvabikwa zvichiuya kwauri kana nyaya yakora muto iwe wakadzima mameseji kuti handina kumbovatuka ini handina kumbotaura zvakati handina kumboita zvinongobuda nhai zvatinotaura pamasaisai apa zvinova zvabuda nezuva rawazviita zvinova zvabuda nedheti rawazviita kana ukataura zvako kuti aiwa ndizvakare kare ndizvachi zvinenge zvatobuda ipapo saka isu tikuti rine manyanga hariputirwi kunomboriputirireiko kana ini ndingade kuriputirireiko nyaya iri pano yaidzidziswa nemadzitateguru edu ndeyekuti kana vanhu mukange makonana garai pasi mutaurirane mutaurirane muonesane chokwadi asi nyika yatiri kurarama nhasi nhema kunyepa kusona mabhodhoro sezvinotaurwa nevadiki vamwe vakusona mabhodhoro. Kunyepa kune vamwe vanonyepa zvekuti munoshaya kuti ko vanga vakapfekwa neiko, vanga vakapfekwa nasekuru here nambuya, zvaita sei? Kune vamwe vanonyepa kunge vanobudirwa, vanovaka nyaya, asi tsumo iri kuti rine manyanga hariputirwi. Pane rimwe zuva, mumwe mwedzi, rimwe gore zvinobuda chete kuti izvo zviya zvanga zviri nhando, izvo zviya kwanga kuri kunyepa, nekuti kanyepero kanoitwa kanotyisa. Mukaenda pamasaisai ndopamunoshamiswa kuti saka zvechokwadi ndezvipi. Uyu ari kutaura nyaya iri kureva munhu mumwe chete inotaurwa nemhindupindu. Saka zviri kwauriwo kutotarisa kuti zvazviri kutaurwa kunzi it's a small world, nyika yose yakunge dunhu rimwe chete. Zvaunonzwa ita wakangwarira, pangwa uine zano rako, ita muono wekunyatsofungawo kuti haa asi izvi zvingaitewo here izvi, asi izvi. Asi kune vamwe vanonyepa zvakakwenenzverwa, zvakakwenenzverwa, vanonyepa zvinotokunda chokwadi, zvekuti mukaisa chokwadi apa mukaisa nhema apa, nhema dziya dzinoita kunge dzabuda. Asi vakuru vedu vari kuti hariputirwe rina manyanga, zvichabuda. Pane zuva razvichakosha. Hanzi chisa hachiyere musi wacharimwaka. Mukarima nhasi munogona kutaurira vanhu kuti takarima nyimo apa, vamwe vagoti takarima nzungu, vamwe vagoti takarima chibage, asi pane zuva pachazobuda chibage kuratidza kuti ah, heya mama akarima chibage, heya mama akarima nyimo, zvichabuda chete. Saka kana tiri kuwadzana mukati meupenyu, tiri kufambidzana, mungave mukati memhuri dzedu, mungave mukati memabasa, mungave mukati menharaunda, ngatiregei kuputira rina manyanga, nekuti kana razotunga rinobuda, richazoratidza kuti chokwadi ndechipi, nekuti hazvina zvazvinovaka, hazvitivake. Saka madzisekuru edu vaingokanda iri tsumo kuti kana wazvinzwa wega unofunga nenzira dzakasiyana siyana. Tsumo dzinoita semharidzoka. Kutaura kwandiri kuita, kuipirikira kwandiri kuita hakusiriko kupirikira kwaingaitwe nababa Kenias, hakusiriko kupirikirwa kwaingaitwe namai vaPatience. Zvinosiyana siyana, asi isu tiri kuramba tichingoti ngatiraramei mukutaura chokwadi, ngatiraramei mukufambira zvakanaka, mukuona zvakanaka. Kune mumwe anotozikanwa ka kuti kana muchida kuita zvinhu zvinorwadza vamwe vanhu, tsvagai nhingi. Kana muchida kuita zvinhu zvinosvotesa vamwe vanhu, tsvagai nhingi. Asi imomo mune vamwe vanoita zvinhu zvavo vakahwanda, vachiita zvinhu vari pasi pemvura, vachiita zvinhu vari pasi pevhu, asi unopedzisira waziva kuti oeya, nhingi ndiye akaparadza musasa, nhingi ndiye aitaura izvi, nhingi ndiye akapisa dunhu, nhingi ndiye akaparadzanisa hama idzi. Hanzi rine manyanga hariputirwe, hazviputirwe, zvinobuda zvega. Chakaipa chinongopedzisira chabuda, asi chakanaka zvachakanakira chinovhara zvese, chinovhara zvese. Chakanaka nechokwadi dzimwe nguva chinotora nguva kuti vanhu vanzwisise. Ndosaka muchiona kana kupona kumakereke edu, kumasangano edu, kunoparidzwa shoko, kunoparidzwa dama rakanaka, zvinotora nguva kuti vanhu vabvume kuti haa ndizvozvo here. Asi regai kungoya munhu mumwe chete anonyeba, anongovataurira kuti aya mastands ese ndangu aya, uyai mutenge, ndokutengeserai. Vanhu vanomhanya, hapana anombofunga kuti izvi zvichazofamba seizvi. Uyu munhu uyu ari kutaura chokwadi here uyu? Tiringodzinhonga uku neuku. Zvakapusa zvekunyepa zvinobvumika. Saka ndinoda kukanda mubvunzo kwamuri kuti sei nhema? Ndinoda kuti muzodzipindura naye pamasaisai pedu apa, kuti ko sei nhema dzichidairika kupfuura chokwadi? Sei zvakaipa zvichinakidza ziso, zvichinakidza munhu kupfuura zvakashata? Vana sekuru vedu dzidziso yavo yanga iri yekungoti kana tiri mukati memhuri dzedu ngatiedze kubatana, tive mhuri dzakaswatanuka. Ngativeedzei kubatana nenharaunda yedu, nokuti tikabva mumhuri tinoenda munharaunda, tikabva munharaunda tinoenda kunyika. Yopedzisira iri nyika yakanaka. Kune nyika dzatinotopawo muenzaniso kuyemura kuti asi dai izvi zvakadaiwo, dai izvi zvakadaro, asi hakuna chausingagone chakaitwa nemumwe munhu. Saka dzidziso yedu iri kuti nyika yadunhu rimwe chete. Ndiri kupeta. Nyika yadunhu rimwe chete. Hakuna chakavandika nekuti hatina kana kwokutizira nekuti nyika radunhu rimwe chete. Zviri kuitwa kuAmerica zviri kuzikanwa kuZimbabwe. Zviri kuitwa kuAustralia zviri kuzikanwa kuIndia. Hakuna kwokutizira. Saka rine manyanga riri kuramba kuputirika. Saka isusu ngatiedzei kuita zvinhu zvakanaka. Vadikani kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri mai Sambasho, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi mutandadzana nesu maonei, madzidzei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera kana kutipa dzimwe tsumo kana kutipa zvimwe zvamunofunga kuti tinogona kukurukura. Asi hatigoneka kuparadzana tisina kutenda vakotsveri vedu. Kuti aiwawo nedandemutande mazviona zvichiendeka. Mai Samba Show is powered by dandemutande. Nedandemutande masaisai tinotandadzana nepasi rose. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.